Yeupfumi isikatori mushonga mumvura. Mazviwa here? Saka chinhu chandinoda kutaura ini zvandakapfeka izvi ndozveun'anga. Saka zvamajaira zvekuona jira reretso idzviti riya riya vanenge vachirapa neshai remusha iri nderekumvura iri hamuoni retso kana ngundu. Ndibatei zvakanaka. Saka zvadaro ndinokwanisa kuti ndinozviziva kuti vanhu vakaona takapfeka izvo vanenge vachifunga kuti tauya kotamba nevanhu isusu hatiurayi vanhu tinouya kobatsira vanhu. Saka zvandichaita ndezvekuti kune asinganzwisisi kuti ndiri n'anga ndoda kuchikupai humbo tozotangira papi ipapo kuti muzive kuti zveshuwa ndiri n'anga. Zvinhu izvi n'anga tinoenda kohwandawo kuchechi nhau inotihwandisa kuchechi kuti timboryewo ani munzani mabhishopu anouya vanopiwa mari dzegore so tichimisa pasi tichiryawo ndo mari yadzinoita tinotoendawo kuchechi tichitogadzirawo futi maporofiti kuti dziri n'anga tinodzigadzira avo maporofiti pogadzira futi pano zvinoitwa dai ndikadaro ndisina kusiya akomana wee ndikadaro ndisina kusiya zvinondinetsa paumbo izvi hazvina basa nenikunyepa pamwepo ndiani anoda kurawa achidaidzira bcause hatisida kunonokera dare anorawa achidaidzira vamwe wese wachinzwa ndotenda hangu mama Ndoda kuti mundiwerengerewo kuti tikasike because vamwe tabva usiku kumba kwedu takuda kudzokera kudzimba dzedu saka ndoda kuti murawe nechidaidzira pana mbuya ndanzwa aritaura nezvekwamarangi inini ndiri n'anga yekwamarangi tsamba yekwamarangi yamambo marangi anoda kuverenga ndiyani kunhu kuri kutaurwa kunzi baba anobva apasi padhuze ba muda kusiya dzamakachigadzika panapa ini ndorapa kwamarangi kwacho ndiri n'anga yekwamarangi futi verengai apa Ndinoda kuti muzodaidzire zvekuno kwandikubudisiri nekuti munoti takapuruvwa namambo nekuda kwechiziyano. Tisatiiti zvechiziyano pakurapa. Mambo anongoendawo kuzinata opuwawo munhu waanoda kuti ashande nani. Ndizvo? Haizi nyaya yekuti mambo waitsvaka inini asi kuti wakaenda kunopuhwa vanhu vanobatsira chii? Vanhu kuti wagare wari takawanda tese nana story wacho toshanda kusame department. Nzira dzemabatsiro ndo dzinosiyana. Daidzirai, simukai muwerenge ndiendere mberi kuitira nguva. Certificate of registration annual Zenge ID who, who practice as a faith healer registered member of Zimbabwe National Practitioner Association ZINA and authority a practice under the terms of Zimbabwe government laws and constitution of Zimbabwe National Practitioners Association registered is traditional medical practitioner, practitioners Council TMPC Act Chapter 2714 of 1981 revised 1996 to whom it may concern this certificate is guaranteed subject to provision of the traditional medical Practitioners Council Act Chapter 27 14 1981 revised 1996. This certificate is only valid with the current ZINA subscription card. Alright. Eh, nhau iri kutaurwa apo apo ndeye pikicha rangu riripo pikicha handina kuuya naro riripo remunoona fesi yangu riripo rakapuruvwa zvezvakare tambotaura nyaya yemachechi iri ndo certificate rechechi tambotaura kuti tinoita zveun'anga tiri kupi futi tiri kuchechi ndizvo saka zvatinozoita sen'anga dzisikachadiwo sezvandaona zviri pamusha panapa n'anga manje isusu tangwara taakuona kuti hapana tikazofa tinoshaya vanotitambira purazi musha tinosiya wakarema tinoenda kuchechi tomenda magemenzi chinonzi kumenda rinochiziva kudhekoreta mukatarisa zvakaita chiro changu ichi chakadhekoretwa ichi haisi piwa gemenzi zvine chirewo pana ruzona mukaona muprofita wese ane izvi wano unochere midzi kusaidi uku anopfeka gemenzi riri piwa ndiye ndiye muprofita wenyu chai chai mazvibata saka panapa jira rangu reblue riri pazasi regirini ndo remuri kuona iro rewhite riripo reyero riripi ndo machira anofuka n'anga inoyi asi takazviisa kuchii chichii but kana ndiri panapa ndine machira chero panapa ndinawo futi muri kundozvona ndinondomonera futi kana zvangu zvandikwidza ndofamba hangu nemvura regai nditaure nemunhu anonzi anamo munhu anonzi anamo akataurirwa nevanhu vakawanda silver motion under guide save mairo ndingirikiri chini paizvo zvangu ndaakuda kutsamwa munhu anonzi anamo munhu ano akaroorwa pano pamusha waroorwa pamusha pano muroorwa wemumusha but chiri kunetsa ndechekuti madzibaba ndaona akapere kufa pane vana here vari pana Ndaona ana baba ese akaperefa kuti imimi maitsvaka chikonzero chekuti chii chiri kudya ana baba edu. Wana baba wedu waifa zvisina tsananguro, taitsvaga kuti isusu tizive kuti hosha haina kutanga nhasi. Hosha yakatanga pakufa kwevanhu. Hosha yatanga pakufa kwevanhu. Munhu anonzi ana monda wana dzinza rake richibva kuchipinge. Pari pane chinhu chandinetsa ini. Chinhu chandinetsa gogo ndoda kuti mudaire kaini. Kudairana kunoita kuti tibatsirane. Ende zvimwe zvinhu zvinoita kuti BP yemunhu idini idzikire. Handika inodzikira ini mbuya gogo anauya kukuurayai. Vakuuya kukuchenesai paizwi ramunotaurirwa nehama newana wamabara newana wamakasiirwa muwafiwa ndoda kutsanangura pano. Zvadaro gogo imimi kurudzi kwenyu kuChipinge but chinhu chiri kundinetsa ndoda kuzokupai kuti muzopindura. Chiri kundinetsa ndechekuti kutama vabereki tinotama tichigara apo neapo. Gogo munoerei? Mutupo wenyu munoerei? Munoera soko. Soko kudzinza kwenyu munokuziva. Kwakatangira rudzi rwekuti soko. Tobvunza chero vadaro vari pano. Zvino ndatoda kuti ndikubatsirei ndisina kumbokubvunzai mubvunzo. Ndaida kuti ndirambe ndafamba ndozokubvunzai. Imi kwakabva rudzi rwenyu munoziva. Mati? Charamba tichitaura. Saka zvadaro imi ndimi nezita rinonzi ana munhu. Ndimi. Gogo inini ndinonzwa hasha kana mukandidaira muchida kundityisidzira. Tinodairana tine fesi dzakadzikama tese tisataridze hunhu hwedu hwenyu nehwangu kuti tisangane pakati tibatsirane pane chii zviro zvakanyarara nekuti hunhu hwen'anga hunogona kupika hunhu hwemuroyi hunogona kupika tinosangana pakati tozoona kuti anenge akurirwa ndiani saka izvi zvese zvichazosangana kana mukaramba muchida kundityishidzira ini ndozotaridza kumawara angu tinoda titaura ndisingataridzi mawara chinhu chandirwadza panapa mhai ndauya panapa nguva zhinji handisida kuramba ndoda kuzodzoka kutsanangura ndiri kuona muri kupikisa dare riri musha wevanhu vane musha wavo Inini chari kundinetsa hanzvadzi yenyu iri kuHarare imimi inokuti muri right pazvese. Mune hanzvadzi iri kupi izvozvo? Handisara iri kubosha. Yamwe kubosha ndainzwa muchiifonera. Handisara iri kubosha. Alright. Pane hanzvadzi yandiri kuona inokudai maningi. Inoti pese panotaura mhuri iyi kuti taita dambudziko rekuti mumusha medu mafiwa, mumusha medu mune zviri kurarama. Inenge ichiuya ichikudhekai ichitaura zvainotaura ichikanganisa musha wewanhu kuti chokwadi chisabude pachena. Hino mama chandoda kukuudzai ndine mukomana ndiri kuona akagarapo akadai maoko handitomuzivi mudzimai wenyu aripi baba ndinoda kuti mundipindure zvendichataura kwemuri gogo munoziva kuti wana awa imhuri yenyu here hmm? Eh. Makaisirwa zvadii makagara naye zvadii kana kuichengeta zvadii Ndakaroorwa mukomana ari mudiki. Vamadini? Tibva tagara zvachose, tibva tagara. Mai vacho varipi? Mai vacho ndakasvika asuenda. Oh. Baba varipi? Baba akazoshaika apa mai manja. Ndimi makachengeta mwana uyu? Eh. Ndikuombererai maoko. Asika pakashata ndoti pakashata. Ah, handina ndakachengeta. Ndimi makamuchengeta? Ndakachengeta nguva diki abva azoenda kugara kuna mbuya. Ini ndichanguva yekubhadhara school fees nekuitawo zvimwe zvandaigona. Muri pamushaka. Mukoma ndizvo zvinotaura mai. Ah, ndakazoenda kwambuya inini ndakuma form 2 asi pamwe pese apa ndaigara pana Ndine nyaya iri kundinetsa kuti makafamba kakawanda nhau iripo ndeyekuti munhu anonzi anamo uri kunzi wakabata mushonga nana chiremba asi ndichataura zvangu zvandiri kuona ari kunzi akabata mushonga pane pawandinzvenga asi ndinoziva tichawirirana n'anga dzinowati wakabata mushonga dzenharaunda but mushonga wakabata kana kuti basa rawairarama rairarama kudzinza kwavo kudzinza kwavo mai aya kwawakabereka kwandandida kutsanangura ndichiti gogo kundobva munokuziva here wandidhaivheta ndobva apa handibvi kuchipingi mazonotomaona wandigadzirira nyaya ka inini ndawati kumusha kwenyu kuchii kuchipingi iwo wakati kumusha kwangu kui kuchindwi muri kuona nyaya muri kuona nyaya dzedzaita vaizvesa asi ndicharamba ndichifamba navo aiwa mati rudzi rwenyu rwakabvepi Inini handigari Chipinge, mati rudzi rwakabvepi? Ndikati rwakabva Jindwi. Ndokwawakabva kwakuzotama kwakuendawo kwawakazoenda. Asi uye rudzi runobva muJindwi. Ndozvamandibvunza. Asi kuChipinge makambogara here? Aiwa, handitokuzi. Ndatenda. Mai nhau iri panapa mune jambo renyu ramunotsanangurwa nyaya yekuroya. Munoziva here kuti vanhu vanokutii munoroya? Mhuri yese yakagara apa munoziva here kuti kuti munoroya? Eh, ndozvandakuchitozwa izvozvo izvi mwana uri kuti ndiri And ari munoziziva here kuti vanhu vanokutii munoroya? Dare ramagarira pana muri kuriziva. Ndiwe wekuzi wakabata wakabata mushonga wakaenda kwasitori wakadai dai. Gogo imimi vanhu vese vanokutsanangurirai hamuna kushata. Ngei ndiri kuona mazuva matatu aya abva aya manga muri kuda kuendeswe kudare imimi mukatumirwa mapurisa akauya kukutorai pano. Muchiri kuziva zvamakaita here panguva yakauya mapurisa pano pamuchida kuzoenda kudare? Makaita sei? Izvozvi izvi. Eh, pamatorwa pamuchizoenda kudare makaita sei? Vakasvika panapa ndobva ndati inini handisi kukwanisa kudini ba kuenda ndaneta kushungurudzwa ndakambokwira nekudzika ndichienda andichadiba zvedare ndaneta. Inini handizvo zvandiri kutaura. Nhau yandiri kutsanangura ndeyekuti imi mhai makatanga kurara pasi mukaumburuka senyoka imi. Aiwa. Makaumburuka pasi. Mirai ndikutaurire. Wakandiisa cheni kudai ndikagwa kudai. Mirai, mirai ndidedze. Wakandiisa cheni ndikagwa ndosai. Mirai, mirai. Imimi zvakubatai makaumburuka mukaumburuka mukaumburuka mukataridza chimiro chinotaura kuti handikwanisi kubva pamusha pangu kuti ndiende kudare ramambo. Maumburuka wakakutarisai hapana wanga uri bori kuti Ah, kuumburuka. Mati makaonei? Apa andisvika wari apa. Eh. Wari usakura baba. Tukataudza mama madaidzwa kudare. Zvikaina inombara ndisikuenda. Taura. Zvikanzi handisi kuenda. Tikati mambo wati muye mutaurirane muyanane wada kunzwisisa hamuna kunzi imi muri wrong. Zvikanzi inini ndaneta kana muchindiuraya muchatodura. Tobva tavabata tobva tavaisa chena. Tavaisa chena vakabva vadzika vakadai. Vatanga bva warara pasi. Warara pasi ndipo vakachitanga kuridza. Ndaurayiwa kani ndaurayiwa. Ndikati mai vanhu vakazonzwa vanoti pamwe takurowai kana tadini. Hamuna kuurayiwa kwai ndafa. Ah, ndina kumbokumburuka kuti ndakanga ndakatoda. Ndinoshanda ndakashanda nevanhu vakadai kwenguva yakareba. Gogo, muda here kuti titaurirane kana titadzene tingoite hedu zvekuti tibatsirane tisina hedu pakusvika pakutaura tobatsirana imi neni kuti ndikuchenesei muwana because pane zvandaida kuti nditaure nemi saka ndiri kuona kuti tiramba tichiitirana chi nharo. Imi muri munhu mukuru handiti munoziva ndogona kunga nditori mwana wavo asi ndikaramba muchinditira ndamboti tikati taure taure togona kuzopinda pane zvimwe tikati taure taure topinda pane zvimwe. Mai hamuna kuchena makaenda kuMozambique nyararai zve musarove maoko nditaure. Makaenda kuMozambique mukadzoka mukauya muChipinge mukadzoka mukauya mukati memhuri yenyu mukagara pano. Nhasi kwaSitore munonzi makatora mushonga Chipinge maitora mushonga unouya pamusha pano mukatora kuChipinge muchiuya pamusha pano kuti imimi mushaishe musha wepanapa. Baba. Mai imimi waroora wenyu anonyengwa ini nyararai munoda kutaurisa zvinyadzi. Waroora wenyu anonyengwa nekuda kwenyu chinhu chinonzi mbobobo munochiziva? Baba. Eh. Kuchipinge inini handizii. Chamuri kutaura kwacho koko handikuzii. Mozambique. Gumbo rangu iri rinosvika Mozambique baba mberi pamwari. Ndoda kutaura chokwadi. Nawiri bogogo takashanda nevanhu vakadai wakadai. Ah, chaizvo. Ndinotaura chokwadi changu chakakwana. Mozambique nesaidhi racho ndoriziva. Pamusoro iyi dai. Ndinokumbirawo kuti ndombokumbirawo kuti munonditendere ndikuona kuti dare redu ramba richiripi. Ndiri kuramba kwendisingazii kuenda baba. Ini ndatobva ndisina kudya. Handidi ku ndanofunga kuti muchaita kunga munhu mukuru kuti titaurirane. Mai munoziva here kuti kubatsirwa nemunhu? Handiti ka mukabatsirwa nemunhu musingazivi kuti ndabatsirwei. Harisiri dambudziko rekuti chero kuchechi rinopupurwa riya kuti akomana ini ndakabatsirwa ini. But ndine dambudziko rakati rinorarama pandiri. Ndine zvakati. Saka ndinoda kukubatsirai imimi mobva manditi ndiri kukunyeperai. Munoona kuti nyaya yedu wakagara pano apa. Topesera futi taita zvamakaita kwaSitore. Mukaramba futi inini. Zvese baba zviri muri kutaura. Makaramba kaini. Ndoda kukutaurira chokwadi. Mozambique handina kuenda. Kwemuri kutaura Chipinge handina. KwaSitore handina kuenda. Zvese zviri zvitatu pamberi pamwari. Chimirai gogo. Munoda here? Ndakugadzikai apo gogo. Ndakugadzikai apo ndakuti mugweshere magaro. Mazizwa here? Ndechiendepi? Ipapo makagara ipapo. Handi mati imimi hamuna chamakabata. Handina. Pamusoro iyo dare. Tiri kubvumirana. Inini ndati ndinoshanda zvisingandifungisi. Ende manzwa beba richitaura zvechii? Zvemutemo. Panodzivirira mutemo nekuzvishaishira ndopadini? Asi kurapa futi ndichirapa ndisina dambudziko ndozvidini futi? Ndozvisiya. Munhu ukamuti uri mbavha, hakuna munhu anobvuma kuti ndiri mbavha. Munhu ukamuti iwe wakabata uri muroyi, vanhu vanongopera, haambobvumi kuti ndiri chii. Vanhu vese vamafamba vanotaura kuti mai haana kuchena pai. Kusvika ndiuyo futi papi? Pana. Inini maifamba ndisipoba inini. Ndizvo ka? Baba mudumbu mavo munorira kunga mune madhora anonzwa kunga semunhu ane chibereko anonzwa zvinhu zvinofamba masaidhi ese kubva kusvika kuno. Wanoitwa mubobongo baba awa namai hai. Mai akavhomorwa pitikoti wari papi apa? Pana mai akavhomorwa pitikoti aya ikabatanidzwa pamwe chete pabasa rekushata kwamai aya. ndikoti wakambogara pano. Makaendayo imi mbuya. Ndakambouya pano. Mbuya. Ndakaionepi? Mbuya. We. Muri kuda here? Muri kuda ndati muda ndikutaridze matukarasi. Baba. Muda ndikutaridze matukarasi. Inini handikwanisi kubvuma zvemurudo. Chiregai Haana ndikubatsirei. kumbogara pano. Inzwai dare riri pano. Tobvunza varwere. Varwere vakati wari kuzviziva wakagara panapa. Tichakumbira kudare tokubatsirai. Nyaya baba murume munorwadza munozwa chinhu chinofamba kubva kusvika pamunozvinzwa here? Ichitoramba. Ichitofema chiramba. Munoona nyaya iyi? Asi imi nhasi pamwana wamakarera panapa muri kuti hamuizivi. Iye mwana yakakurira panapa. Baba. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Munoziva kuti kufamba nechokwadi kwakanaka. Mai ndinoda kukubatsirai panhau inoti. Muri ini ndiri kupiwa dare rekunzi makabva pano, makatakura bhegi renyu, mukananga mukaenda Mozambique. Mukasvika kuMozambique, makasvika kuMozambique mukapiwa zvamakapiwa, mukauya mukasvika nekuChipinge, mukasvika kuhanzvadzi yenyu ikakupai muti wamakapuwa. Aya. Muti uyu Hanzvadzi yenyu inokudai yandabva kutsanangurirai panapa inini. Inoti Saka- saka nda- ah, saka- uchirarama pano ndoyamuri kuti muri kuida panapa kudziirira kuti anhu arware iwe kutonga musha wewanhu. No, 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 no. Matsi asingapedzi. Handisati ndapedzi. Ndomunhu anga achitaura kuti hawaizii aya mai aya. Baba. Akadaro. Baba. Aya, aramba. Mirai mai. Mozambique. Mirai. Tsoka yenyu ndichiitarisa makafamba mukaenda mukati munonzi muMozambique. N'anga yakakupa ikutarisa izvozvi ndikada kutarisa mushonga wamakapuwa. Hamusisina mhaka nechikonzero makatora maprofita anokwana kuita 5 6 akatora mushonga uyu akaupisa. Nanhasi mushonga uyu ndouri kukonzesa pamwana uyu. Nanhasi mushonga uyu Baba. ndikubata pane mwana uyu. Mai kubatsikana kwakanaka nekuti izvozvi pandiri panapa ndinogona kutaurirai pane chimwe chinhu chamuri nyatsa kuti chiri kurarama chiri mukati Endai menhanga ino. ndinoti muchitaure. Ah, apo manyepa. Apo ma kuMozambique kana Hai, kuMozambique asi kuriko. wechienda ngetsoka ipi kuMozambique? Tasvika, hakuna musi usikadini. Ndinoramba. Ah, izvi ndinoramba. Saka ndandoti ndinoda mhuri yangu Nyaya iripo. yangu- Mozambique. Nyaya yangu inini Mozambique inosiya nyaya yapera, handisi nyaya isikaperi. Ah, no. Gogo, regai tidai. Gogo, regai tidai. Ndanzwa muchitaura zvakanaka. Mati muda kubviswa nyaya yekuti mune munyama yekuda kucheneswa, ndizvo? Munoda kubatsirwa kuti muchene, kuti mugare pamwe chete nemhuri yenyu zvakanaka. Munozvidai kaka. Nyaya ndiri kutaura kababa. Ndoda kuti mupindure mibvunzo minyu. Nyaya ndiri Munozvidai kaka. kukurambirai kuti kuMozambique gumbo rangu harizivi. Ko inini kwamunoziva Kuti kwamakatora mushonga. kuChipinge Ai, gumbo rangu chimirai harizivi. zvigogo. Eh. Ko kwamunoziva kwamakatora mushonga. Handina Asi munoroya chendinobata. zvigogo. Handizvizivi. Hamuzvizivi. Handizvizivi. Saka ndakuti kana musikazvizivi dare riri panapa munondibhadhara gogo zvekuti ndikaita nyaya iyoyo panapa ka ndoda kubhadharisa mari yemusati makambofa makaona mambo wari panapa maramba mati amuroyi ndati munondibvumira here kondogara apo ndati mugweshe Imimi kuende uku kuende uku kuende uku ndochibva ndati gogo achatauri nini Kugwesha kuendepi? ndochitaura ndochiita basa rangu Chirembo Mati makachena mushonga wawamwaya manheru wekuti Mati makachena pano hatina chatinoita. Pindai mutore. Pindai henyu mutore mushonga. Watoshanda chivhuno ndochashanda Ah, ah. chikumu. Pindai Aiwa, mutore. handakani. Pindai mutore. Pindai mutore. Pindai motora peuri. Vhurai madhoo mupinde. Aiwa vhurai madhoo mupinde pane pane makasununguka. muzukuru here Hapana. pane muzukuru here Ndati pindai mutore. Mushonga Pano- peu. pano pane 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 muzukuru here wabereki Tinoti nyaya yone. Pane muzukuru Wadikani. hapana chega ndikubatsire vanhu vemusha uno munhu tikutaura naye pana pamutoro ndizvo ka tambotaura kuti isusu hatidi kupara mhosva yekwana tezvara zvetoda kuita panapa vanhu vemusha uno maramba kucheneswa mumusha menyu ngaende kumusha kwavo Handiendi panapa. pakusaenda ndo pachaita kuti muite simba rekuti muchaita kuti wakati Handiendi. wega yasotochi Handiendi. or no Handiendi. wanda kugara pamusha vachiri hani Handiendi. Handibvi pano. munomaona Handiendi. imimi wedare Ah. maona dambudziko riri apa Ah, ah. wari kuda kugara Handiendi vana ba. vachidini Ah, ah. vachirwara kubatsirwa Inini- kwacho havadini Ah, ah. havadi Aiwa ngatiende kumwe. Kuti Vaigina. gumbo rangu iri. Aya, maya. Mozambique iri. Gumbo kana iri. ivo wachitoda kugara Bambo. mumusha menyu Bambo. ndizvo ka ndati wana baba wenyu vakafa mai vaingonongedzerwa Ndakakutarisai. Aya, mai. Village kana Ainongedzerwa kufa kwana vakakutarisai. baba yenyu ese Village chete. Mai. Beside wana wenyu mai. Ndiri kupiwa muchinzi Hapana munhu anoda. Hapana munhu anokudai. Asi kune vanhu vamunotofambidzana pakudyidzana pamusoro pemwana uyu. Ah, ah. Shamwari dziri Ndakaura. nhai kutorina Ndo- nekuti nekuti pachichazopedzera Handibvumi kuberekesa uroyi wana baba usingazivi. Zviri Handibvumi. Ndakubvuma uroyi wandisingazivi kuti Ndingabvuma ndisikazivi here? Ndobvuma here? Ndobvuma here kuti ee ndisiri kuzviziva ba? Handikwanisi kubvuma ndisikazivi. Unonditendera ndabvunza kuti varidzi vemusha. Gogo ini ndakaita tsika mutanda. Paya paya ndandisi ndandichikutaura ndichiita kunga ndiri kuwanda wanda. Gogo da kugaura inasi. Zvinoda mirai munzwe. Tichasvika tichasvika kunopera. Munhu anobata inini kwandinobva vanofa. Paya paya ndandipo bhabhadhira ndichida ndinokuya kuuraya. Iyo tapa situation yekuti uyu haafi. Uyu haafi. Ndakuenda kudecision. Urayai. Handiti wati wari kuda zvemusha uno. Urayai. Imi mamurambiwo mari nekuti wari kuda zvechi zvemusha uno. Taakuda kuwachenesa chi private. Nekuti waramba kuti tiwachenese jekerere ka. Nekuti wanhu wazvidini. Asi chinhu chatoda kutaurira. Wakabata kana tsangamidzi chete. Uyu wakufa. Ndwagaura. Reza ndatotenga nyowani dzirimo. Mozambique. Ndo basa rangu iroro. Ndakaita tsika mutanda ndoti. Chipinge kwendisingazive ini. Dai angada kuombonorwa asingadi kutaura zvakawanda angondogara pasi pandakataurira apo. Ndaida kuvabatsira hangu zvisina noise nekuti mambo ati endai muurayiwa. Ndizvo ka? Mutungamiriri wenyika. Ini ndiri But kuramba. iwo kana wachinge Kwendisina waramba. kuenda ndiri kuramba baba. Vanhu vekwaSakuchera handichazivi kuti tokubatsirai sei. Asi chandoda kutaura ino inenge iri bus stop yekupedzisira kuti ndikubatsirei nyenyi peri. Mai habvisi mari baya pese pakurwara kwese kwemunoita. Mai haafambi nemibaya. Anongoti fai haarwadziwi Anofamba nemari. aiwa akambondidaidza. Akambondidaidza here kuti ngatifambe? Ngati aiwa akambondidaidza here? Akambondidaidza. Andidaidza. Wanoita zvinhu zvavo. Kudai ndaida kuuraya ndakauraya ari mudiki. Aita anoita zvinhu zvavo vanhu ava. Hawandidaidza. Mafiripi. Munorambirei? Mafiripi. Imi, imi maimi. Imimi. Ah, ah, taurai henyu zvemunoda. Taurai henyu zvemunoda baba. Gumbo rangu moza iri. Pakaipa chechi kwambuya unomuka semagwini. Chechi ipi? Ndataura wani. Imi. Unomuka Imi semagwini. bambo. Iwe. Imi. Kurira Vanhu sebere. Wana mhaiyo. vakagara Musati munhu panapa ngaafeba. vanoendeswa kumusha kwako. Musati munhu ngaafeba pasina chaakatadza. Wadikani. Bere. Handi unotungamira muno muyoyo. Mafiripi atishungurudza. Kana imi mandishungurudzawo. Wana baba, toda kuti titi nyaya yedu gaga. Mandishungurudzawo. Patabva kure. Baba ndaimuka maprofiti 2 3 4 izvi Dzokere kumba kwenyu. zvekuti gumbo rangu rinoziva Mozambique kwendisikaziva baba handibvumi chendisingazivi. Kwamakadyiwa makadyiwa kare inini handiiti kuti pandabva ndinoda kubudisa option. Hazvifi zvakaita. Nyaya yandiri kutaura panapa, imi mati ndiri baba panapa, ndimi mwana Option yemunoda itai Munozvizwa here? asi handizivi. Wana sekuru isusu tatavataurira mune zvakanaka kuti isusu wana sekuru tibudane nani nawo tati mai ibvai musha manyu mende kumba kwani Handiendi. ini ndokubatsirai anorwara ndomudini ndomubatsira last option wobva wati hawadi kudii hawadi kubva muri zvibatira zvavataura mai zviwindi zvavo zvakasimba maningi Unoende kumba kwangu koitei? mai asati ba wari kusaiza mwiri hawasati wadini ba aini kani munoziva here kuti store wakaendera anoti anoroya haatoroyi pane Handikuzivi kumba matau apa muri kutaura zvemakuhwa. Chimirai Story ndikutaurire. handikuzivi Chimirai kumba ndi- hatina kutaura nezvasitore ba. Eh, Tati muri kutaura kuti makataura kwaakaenda. tati Handikuzivi. kwamakataurirana hamuna kuenda kudare nasitore iriyo. Ndakaenda asi handina chandakaita kwaari. Imi munobvuma here kuti tokuti garai pasa? Kugara ndogara. Tokubatsirai. Kubatsire chii? Munoda kubatsirwa. Kubatsire aiwa munotsanangura Toda kubatsirai kubvisa zvemunonzi muri muroyi. zvinozi zviri muroyi munyama mangu. Eh. Imimi petiri kupesana kababa. Dairai. Mirai ndikutaurire tiri kupesana panhu pashoma. Pamataura pekuti makaenda kuMozambique apo ndingati munonyepa. Pamati ndakaenda Chipinge apo munonyepa. Nechipinge handiizivi. Mozambique handidi. Amweni. Ngatitaure zvekuti tiri kude kugadzira musha noti kutaura zvimwe zvinhu. Musha unoyo wakashaishwa ndiani? Upi? Mui? Musha. Vanokwanisa kuchera aya. Ndo Panapa ndakagara panapa pabva vamwe vanhu. Zviroya here? Aiwa, imimi kwemuri kuenda handiko. Aiwa, aiwa, aiwa. Ndati Aiwa marasika. Marasika kudai pane umwe wechipiri anoita izvi. Ah, iri gumbo iri Mozambique kwendisikazivi. Iyo wakagara panapa pagara vamwe vanhu. Eh. Vanhu vacho ndevapi? Ndimi zvivana wacho ndimi munotibatsira ndosaka toda kutibatsira nenei. Ndakatogara Panapa paigara madzisekuru edu. Vana baba, vana sekuru vangu vaigara panapa. Vakazoenda ku- ndobva andisiyira panapa. Vabva wasara panapa. Handina kutombosuduruka ada ndakandowakirawo ipapo. Aka toda kudai so. Tiri kuti isusu. Indaidoti mutore Mutorwa. mushonga Muri kuona anhu ese ari apa. motorewo. Anhu ese ari apa muri kuona. Ambodiwo umbonongedzwa nziyo unoroya. Kana vari vana sekuru vedu Ngatotaurawo zvinhu nyaya. Totaura nyaya yakanyarara isina noise. Vakaromba. Hey, 1 2 3 4 vanhu vese vari 10 ava. Tadingodini mai makagara pamusoro. Aiwa, mabva mauya mune chinangwa chekuti mai murundiziva kuti ndiri pa ndiri muriziwe panapa. Munondiziva. Ah, Mandiona ndiri kufamba apa. Ana ari kudii? Handisi kudherera ndiri kutaura chokwadi. Muri mukana kani. Mari kusaizai. Ndipei mukana mani. Tongoita 2 minutes ndozoenderere mberi. Wachaenda kugara. Powangu vanogara vanopadini? Vanopagara. Nekuti wozi dambudziko dambudziko nderekuti muri kuona tinokubatsira zvakanaka. Dambudziko ngeripo shamwari haugoni kurapika. Ndakutaurira. Neni iwe musikana nemi baba. Mai wangu akakwira pamusoro apa Tikati tapedzana mbuya ayo murapwa. Pamusoro apa pasati pachena. Mbuya ayo ngatitange tagadzira mbuya ayo mozorapwa imi. Mai wangu Mbuya ayo kana asina Asi wakasvika muruzvibate pakuroiwa saka imi hatigoni kubatsira because uku ndomune hosha ngatipedzei hosha iri kutozodzoka kumhuri saka ukana kwaramba ukona kuti nyaya yedu yakamira Mune shamwari dzenyu imimi Aya ndo problem. dzinokuchiwa nyama yenyu dzakuchiwa nyama yenyu imimi shamwari dzenyu ka dzakakushereketerai usiku dzikakuchekerai nyura kuti muite shamwari dzekufambisana kuita network pakufamba manzwa ndibatei makaitwa network pakuita sei pakufamba maipinda pakufamba makapinda pakufamba bvamatekera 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 Ndambomira. asi nhasi Ndikuona kuti nyaya bhirenyu isopera. riri kunzi Ndada nhasi kuti miri wega. mushe pasaruchira wese vakagara machinda rumai vari kukuti Eh, muri vazwa kuweri kuramba. nekuti mune mune wenyu best imi muri mudiki kuna best ari kwenyu kumusana kwenyu kwekuti dai anga ari munomu pamwe taitomisidzana panze apo totomunongedza kuti iwewe Point yemuri kutaura ka, muri kutaura zvemuri kutaura ka, ehe kuchekerwa kwamuri kutaura kuchekerwa uri kuziva here kana kuti ndozvandiri usikaziva? kutaura kuti chiremba kana akuti budei panze apo mubatsirikane, dai mabuda panze mosvika mogara apo, nekuti hamuna kunongedzwa nhasi mumba muno kuti muri munzi muri muroyi. Ndakataurira. Ndati shamwari Ndakaenda kuona. dzenyu dzamaifamba nadzo dzakakuchiwai mbuya, nekuti munorima one, mune tunhu twenyu two, wana wenyu hapana anorwara three, wevamwe vanofa wevamwe vanofa four. Waivo izvozvi mbuya Wevamwe ndokuudzai vari kufa. ndoti muzondibate ende muchazondifonera. Wana Chinhu chandinokutaura Wana. ndechekuti wana wenyu one hapana anorwara, two wana wenyu wane zvese, three uyo nhasi akatotarirwa rinda uyo shamwari dzenyu dzinotomirira kuti tichingobuda Kuite pano duty rekurya, asi ndiwe mangwana watipedza taenda watifumurisa iwewe. Halo, Gone mukadzi wacho wotera mobva mangwana muchachema futi nemachinda akagara pakuti mwana wamukoma edu tomuda. Shamwari dzenyu nhasi Mirai munhu. mire ndikubvunze, shamwari dzenyu imimi mambodziudzawo here kuti nhasi ndine dare? Handiti ndangoona vanhu vasvika ndiri Ndati kuziva. shamwari dzenyu mambodzitaurirawo here kuti nhasi ndine dare? Ndamuona vanhu vasvika zvindaende kodaidza kuti uyai kuno. Koma nixito. Handina handiti wasvika ndiri pana ndebva rasasimuka. Gogo, chegai ndikubatsirei. Mire ndi Mira ndikubatsirei gogo. Ungwaru hwenyu huya hwekutiza muchienda Harare huya huya aya ese nenharaunda yanozviziva kuti tikakutaurirai munotiza, saka munoziva zvinoita munhu akawanza kutiza mhosva. Mukaona munhu anongotiza tiza pane chinhu chaanoziva, ngei muchingozi mese pese pakanzi padare munotiza, moita zvekutsvakwa kutsvakwa kuteerwa nekuHarare chaiko. Pamusoro ibaba. Munenge muchitizirepo Pamusoro kana imi ibaba. makachena. Aa, mirai munzi. Munhu anonge achitsvaga chinhu ndo matauriro anoita. Inini ndinofunga ndakaenda kuchechi ndisiri kumboziva kuti panouya vanhu. Wakazofona kuti tiri panapa, inini ndiri kuchechi kwaRusape ndisiri kuziva apa. Abangu pfene we. Nema. Abangu pfene. Makatoenda kuHarare muchinyatsa Aya akatiza nyaya yamambo aya nekusada kuenda kudare, nekuti imimi hamudi kutaurirwa nyaya padare yamunoita imimi. Aiwa. Ndinoziva ndiri mwana mudiki. Aiwa. Wakandishore nhasi kuti ndiri mwana mudiki, but kudare vaidai daida pane mapurisa ndakaudza kuti waidai o hazvibvumirwi machangamiri, saka va chivhuno chavo chaenda kutyora mambo kuti down, vachauya kuti chivhuno Ah, manje panapa hachisi down kutyora. vachauya Aiwa. isusu Zvinhu zvese kwatiri hazvizvi kuti down. Manje inini pandivana vandivhunduke chivhuno. Ende ende hatisi kuzobve pano tisina kusvika. Nyaya yamuri kutaura ka. Hatibvi tisina kusvika. Vanonyepa kuHarare. Aya, Vakabirwa akanyeperana. nevana vavo vakanzi Wakanyeperana. Nyaya yamuri kutaura, ah, Pamusoro. Nyaya yamuri kutaura ka. Pamusoro pekubatsira, pamusoro edare, pamusoro imwe chandobatsira hangu kwamuri, munoziva kuti munhu unogona kuberekeswa usingazvizivi. Iwe pachako unenge uiti handidini ba, ende unenge usingazvizivi zvo. Dzimwe nguva uchitoshandiswa usingadini ba. Ungana muno mukutsvaga kuti tibatsiridzane, mai wachenurwe, mwana apore. Saka tinoda mweya waMwari, tinoda mweya dai mweya kuti Mwari watibatsira. Ini mafungire nandi kutozvitaga mama ka, ende shuwawo zvamusingazivi hamudinoba hamuzi hazvisumanikidzwa, asi ndiri kungoti mama muchati titaurirei rimwe zambuko rekuti tiite kuti way forward yekuti mwana uyo aite sei hake apore, nokuti ini handina shandinodini ba. Kana kuri kutoshandiswa ndibvisewo chimhepo chacho. Muri kuona tauya pakupikisana, unoziva kazi point yeuri kutaura kushandisa usikazivi, autozivi zvachose, autozivi zvachose. Ndiri kutaura chokwadi. Kana kutaura kuti nyora wakachekwa nyora, autozivi. Nekuda kwei? Nekuda kwekuti zvinhu zvinoitwa nevanhu usingadini ba, usingazivi. Saka inini pendiri kupesana ngepekuita senge muri kuti uri kuzviziva. Munoziva kuti ukanga usingazivi unorwadziwa. Izvezvi zvemuri kutaura zvekuti kwazo wakaenda Chipinge, ukazoendepi, handina kwandakaenda. KuChipinge kwacho handitokuzivi nanhasi, kana Mozambique kwacho upenyu hwangu hwese handitozivi kuti unobira nepapi, unoendepi. Saka zvimwe zvacho ka unoramba ngekuti hauzvidini. Kudai point yenyu yemuri kutaura Mangani ichitaurwa mudare nyaya yekurwara kwemurume makore? Ndinai ndichitaurirei baba? Kutanga kurwara kwaakaita mwana mukomana uyu, akauya panapa ndisipo bababa, akaita zvaakaita nen'anga dzaakauya nadzo panapa ndisipo. Ndokubva ndazoenda kuHarare, ndokubva ava dhiraivha motika yake, abva auya, abva ati, "Mai, ndauya kuti ndikuone." Ndikati, "Wadii kuuya namainini?" Zvikazi, "Mainini uri kubasa, handina kupokana nazvo." Ndikati, "Amunouya mechitiona." Haana kuramba boy, akadhiraivha motika iri Saturday, akauya, tikaonana. Tikati, "Ah, maita basa." Munin'ina wacho angauya nezihove rakadai. Tikati, "Ah, nyamusi hove ndinotoida kuidya." Tikadhiraivha motika kuenda kumba kwake mwana uyu. Tikasvika, tikatora mumuroro, akati, "Ndakutora mavheji, tiende kowedzera nezviriko." Tikabika, tikarya, tikafara. Auya musi wacho, auya nenyaya yake, akati, "Mai, uyai kumotika." Ndikati, "Pinda mumba." Akati, "Handipindi mumba ba, ngekuti mukomana haana kunditaura kuti ndakaroora ba." Ndikati, "Aiwa, ndo zvinoita wana. Iweyo ndo wakatanga wakaroora, hauna kuwataurira, saka wakafunga kuti ndo zvinodini, zvinoitwa." Ndakangozvi ipapo ndakabva ndatozvikanzura. Paakati, "A, vanhu vandakauya navo ngevefake," ndakazvikanzura. Tobva tadzoka mugiraundi kwakuwirira. Chiregai ndikubatsire. Ndobva ndati, "Muroora, uya ndimboendawo newe kune vanhu vandinoziva vanobatsira kuuchika." Ndikamirira, hawana kuuya. Ndikamirira, hawana kuuya kusvika ndakanyara. Nai mai, munoda here kuti mwana wepfungwa kwenyu, munoti anoita mwana sei iye aine chinhu chinofamba mudumbu? Ini ndotokurukura kuti mwana ayi kudai abviswa aite wadi. Aa, musatange maenda ikoko. Munoziva gogo, pane nyaya muri kuona bhotoro ndakabata iyi. Handiti makura, mune makore akakura, chinonzi kufembwa munochiziva? Handisida kusvika pakufemba. Ndakapinda muna Marange ndiri mudiki, handiko. Vanhu kwaMarange ndotorapa akawanda, chero ana Paul Mwazha ndakarapa. Paul Mwazha ane nhamba 3 kubva Paul Mwazha paBeitbridge, anga akatoromba kawandungwe, anga aine motika dzasikatovhuriki madhoo nekunamata ikoko. Musati taure nyaya yekunamata ba. Ah, ah, ini Nyararai nyaya, mira titaure ndati nyaya. Ndakakurira zvekufema kun'anga, handizvizii. Chinyararai. Ndati chinhu chinonzi kufembwa munochiziva here? Ndosaka maona ndaramba ndakabata bhodhoro rangu, handika? Ndaida kuti ndiwirirane nemi, ndizvoka, totaurirana zvakanaka naka naka. Maona ndichitanga kukumbira dare kuona kuti ndikatanga ndangotora mushonga wangu kuisa pamunhu ndisina kuenda kudare, gogo ndogona kusiyai panapa mukaita 3 weeks muchiita zvamunoita ka. Ndobva ndati handidi hangu kana mari yenyu, ndobva ndakwira mota yangu, ndobva ndaenda. Sika mutanda anotirwa kumba kwani kwake. Kana muri kuda kuti tizosvitsane ipopo, muchazondidini? Muchazonditeera. Inyaya iyi manje kukoti ndozvimirira ndega manje, haisisina mambo, haina mapurisa amambo. Ndosaka ndine mapepa. Inini ndakataura namai aya ndichida kubatsira nawo nenhau yakati yakati, but wakaramba nekuti isusu kuassociation tine maloya anozotimirira kana takoromora mhosva dzetinokoromora, kwete mambo ba. Chipepa icho tiri ende mukaenda neni kukoti neaya yamunonyepera nawo muchivafonera ana enyaya muchiti toda kumboona kuti in'anga yefake, munongwarira kuzosarayo ndimi maenda neni, because roya rangu rinenge riri apa ndichitaura serimatsanangura. Saka maona ndakumisa, ndaa ndambokumbira mambo, ndobva ndati, "Mambo, ndinowaturika, asi ndogona kuzviita futi nesimba rangu rose kana maramba makagara musha mewapi meaya, nekuti aya ndowati tipe go ahead, nekuti imi muno muri mutora. Asi kana muda kugara nevana wenyu zvakanaka nemhuri dzisipo nevamwe, imimi iwai muri pasi pemhuri, because uyu chakaita kuti auye nevanhu kwakuda kubatsirwa nekuda mbereko. Waide mwana uyu, nanhasi mwana Kana hapana." isusu tinomuda. Handi muzvibata? Saka hamutauriri pakuti vanhu vakauya kobatsira, kwauya kobatsirei paumba? Because chirwere chake anga achichiziva pamwe chete nemudzimai. Kwaunzi chirwere kuti chipere, ngatiende paumba semauriri ataita papi panapa. Uyo akaunzwa kuti hosha yako ipere, haipereri kwawatitorera ba. Hosha inopera tasvika pamba. Saka kufunga kwenyu munoti aipumwa ndiyo? Kana imimi vanhu vazouya panapa semauriri ataitai, akanga aurirwa ndiya? Aiuya Mwana haana kukutaurirai ba kuti ndaurira ndichiziva kuti mhai munoroya. Zvese zvozoti makataurirana zvenyu muchinga munowirirana izvo. Iye uyo ari apa, munoziva, ndotaura zvinhu zviri pachokwadi. Mombe iri paikumirwi ba. Akauya achinzi tikasvika pamba pako nekubva waite mwana, wozi nhau iri kubva pai? Inobve pamba. Zvino mwana wacho wakarekera ngei kuwapo? Chinyarara. Wapauya. Saka hamuna kutanga kupumwa neni kuti muri muroyi, hamuna kutanga kupumwa nemusikana ari apa kuti muri muroyi. Wakatotanga kuuya pano wakati kupumhai kare. Saka imimi maifanira kunga muri kutobatsirwa. Ndosaka ndati kuti maida kubatsirai muchinyarariri. Ndaida kuti mundogare apo ndokubatsirai ndobva ndakuchenesai kuti mazobva panapa ndazobva panapa musazonzi munoroya. Ini ndodzoka kumhuri iyi ndoibatsira ndobatsira mhuri iyi kwete nzira dzamakashandisa dzacho ba nekuti hatigo hapana kwatinoenda kuti awaite mwana satabatsireni ndopa ndosaka muri kuona nyaya yedu iri kutanga tiri kukuitirai hasha maningi imimi hatigoni kukudzingai pano nekuti hatisi takakuisai pano but mutemo unozotenda kuti kana mukaramba kubatsirwa kuti uyo apore anotsvaga mastage ekuti aios mai varufarira kufa kwangu eh, zviri pachena zviri pachena saka imimi nemwana wenyu mukomana uyu mutori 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 baba nemwana pachiwanhu panoroorwa kwewana ndiyo mune michitaura naye sababa akagara padhuze mukatanga kupandukirana naye pamhuri iri kumashure munobatana nayo sei kana imi mukaramba kuwirirana neuyu mukuru iye ariye baba wevana munoda kubatsirwa sei munobatsirika sei kumbira kuti mai ava maiyo imimi isu tati tauya kogadzira musha hatina kuya koparadza kana kuti muru tauya koumba musha kuti umire saka zviri kutaurwa nachiremba ndo zvamunofanirwa kuita moenda kogara paruvanze apa moita zvataurwa toona kuti pachabudei ipapo ndo zvatiri kuda chete mukati memusha uno tocheneswa muviri muno yochena Ana baba mai makanyarara. Ana baba ndofunga mafamba maprofita akati wandei. Amunombofambawo here muchibata bhiri rinonzi stop? Pakufamba kwenyu kwese ndoda baba imi minyarirai vana baba varapa hapana here akambofamba muchibata bhiri rinonzi rastore rekunzi mumusha munomu mune mishonga two yabata ichishungurudza kubva kune vakafa kusvika pari zvino nhasi kune varwere vapenyu varipo vari kudya sadza ndopindurwa hongu kana pane akambonzwa nebhiri rinonzi rastoli Story ishamwari yawo. Eh, chinhu chandinokutaurirai pamusoro idai ndikotaura ndichidai inini ndakatonzwa namukoma wangu kuti ah, mamiriro aakaita sora anonzi akapinda muno musha ndichitonzwawo namukoma wangu achitaura ndonhau yandakanzwa chete ndizvo mukoma Gogo, ndambokutaurirai iri nyaya icharamba ichireba. Munoona ini ndada kutaurirai kuwei kwakatangira henyu muchirarama. Kuti honai Mozambique iyo, honai Chipinge iyo, Ah, makadai mukadai. kose. Honai kwakutaurwa nyaya story dziri ku Ah, ah. dziramba dzichiwedzera gumi pachii. Hayi, Pazana. kunyepa chaipo chaipo Ane munoziva dziramba dzichiwedzera gumi pazana. Ndofunga zvakataurika uku ndikati sitori wacho kana echiti ichokwadi ngaauye atore paakaisa zvinhu akataura kuti tiri kusvika pamukova apa pakati pemukova pane kamuti karipo pane muti uri kwera pane muti here uripo wakazi une dombo wekuti ti Maona imi makabatsirwa na story handiti ka? Handina Story kubatsirwa. ndo mati akambouya pamba pa. Aiwa. Akano Aiwa ndikutaura uko kwataitira. Chinzwa izvo gogo. Ini ndanda kubatsirai zvakanaka. Ndikati gogo dai ndogare pakati pewanza. Ndikutaurire zvandinoda kuti muite. Kuti inini ndikuombonorei. Kana kuti tokufembai. Mosara henyu makabudirwa nemhuri yenyu kana mukaita mwedzi 6 muri pano mozonditeera zvakwamuri. Saka ndoda kuti mutoise zvinhu 2 kuti tobatsirana here nenzira yekuti pana mambo ine runyararo kana kuti imimi muri kuti imimi nenini ngatisachatoona nezveupenyu hwese toita zvekusachatoona nezveupenyu hwese. Mashoko acho makuru handizvi munoziva zvamati kudai kuri kuti zvamati kwazi yewe hanzvadzi yako Aiwa dai dai zvandati kwamari maudza kwamashure gogo ngatiendei apa Ndinorwadziwa nekuda kwekuti nyaya dzacho Imbomira shama toda kuti gaga gaga kuenda ndichakupa mukana Mataurire aita mwana Imbomira ndikupai mukana Mataurire aita mwana uri apo kuti unogona kuchekwa nyora usingazivi Gogo ndizvozvo inini munhu akasuspectwa kunzi munhu uri mbavha zvese matauriro amaita ndozvinoita munhu mukuru tokutendai waombererei maoko waritaura zvakanaka handizvo zvamataura here kuti ndogona kutemerwa nyora ndisingazivi ndizvo ka Ndati mwana uyu wataura kuti munhu unogona kutemwa nyora usingazivi uchirarama usingadini ndofunga uyo azotaura futi nyaya yacho yekuti Imi mukanzi muri muroyi munozoramba here matemerwa nekusaziva Ndisingazviziva izvi. Eh, asi munozoramba. Unoramba ngoti hausi kuziva kuti zviri Saka kushanda tanda kuti sei. pakuramba kwamuri tachiendai mugare pasi apo. Magara pasi apo zvetiri kutaura zviya zviya. Tobva taita kuti zvichinake. Handisi kumbonzwisisa shona yenyu nyasai kutaura shona. Eh, mapanzwa pandatsanangura. Asi tingaswere tiri kutenderera tichidai tichidai. Panapa kana kuri kuti zvinhu zvacho zviripo, imi sachiremba torai zvinhu zvacho zvobva zvabuda seumbowo. Makaona mbavha ichitongwa kana mukoti anonzi wakaba TV, TV yacho bva yanzi hapana. Wakaba mombe Ndatenda. Saka zviri kuda kutorwa zvacho ngazvitorwe zvobva zvanzi hapana. Nyaya yandataura ini, ndataura nyaya one yakadai. Ndati baba yani chinhu chinovafamba, mai wakatorerwa pitikoti yani, asi wakavataurira vaiti makatorerwa bvuri. Ndo maprofita ekutanga wachiudza ani mai mune bvuri renyu rakanokorwa pamba pamunogara naamwene wani wenyu. Ndo zvaita dambudziko rekuti musvike apa maida kubatsira zvaitaurika musipo, handitika zvinhu zvaitaurika musipo pa wana wanenge waenda kodina kobatsirwa. Saka inini ndobva ndauya ndichitaura kuti inini ndiri kuona kuti pane pitikoti yandiri kuona yatorwa apa. Nhai, chinhu chinonzi mubobobo munochiziva here kana kuti mukwarakwato? Mukati ayo ina ndichiziva. Ndikati anogogo, chinhu chinonzi uroyi chinhu chiri pakawanda. Anhu aya anorota, muroora wenyu anorota achisangana nemurume, murume wacho pasina murume, anondomuka kwese kwakatota. Isusu tinokutaurirai zvinyadzi chero mambo aripo. Chirwere chinoda kurapwa uyu. Nhasi muri kumuti inini ndiri kumufambira kuti aite mwana, mwana wacho anobve Aiwa, inini ndakuti Ah, ini mwana wacho anobve. Torai pitikoti yachozve yakachengetwa iyo, ndokuti zvifambe kuona kuti yatorwa iyi iripo iyi, ende hawana kutongogeza kuti Gogo, vageza ndazwa. wachene veisiya pano. Ndinokumbirawo kuti munoenda kondigarira papi apo pane nyaya yanga yataurwa ndishefu wangu. Ndokunge wangu dzokorora tsoro yandadini futi yandangotaura aya ataura kuti inini manje zvinhu zvendinoda kuti ndiite gogo, zvinhu zvinorwadza gogo, ndoda kumbotaura nawo ndega. Pane mupurisa wana anosara mbokubudisei kunze because hatigoni kumura gogo hembe. Saka ndavati endai munogare papi, tinosungwa nemapurisa. Andimomota tinotiza mapurisa. Ini ndinongoti wagare pasi kudai, ndibva ndati gogo chisimuka iyoyi, zvapera. Zvandinodii? Saka ngavaende. Zvandinoda kuita zvinorwa, zvinosungisa kukumura ana mai. Chero dai achinzi anobata mabasa eusiku, hatitenderwi kuti tisvike futi papoindi yakadini. Kuna ndikunyatsa kutsanangura wani, tinotoziva zvinosungisa nezvisingasungisi ba, nezvinoita kuti chero ndikawaitira awa ini wacho handisungwi. Handini muzvibata pepa iro, doctor chaiye ane dhigiri anosungwa chero munhu akafa zvisina tsananguro, chero ari pahospital. Ndizvo saka isu toda kugadzira nyaya yekuti tipedzerane, mai wa mai wafambidzane newana wavo zvakanaka, nemukomana wamukuru, musikana oite mwana, baba oite mwana, oite mwana wavo, opera. Chirwere chinorapwa apa inyaya yekuti kana tisina kunga tabatsirana nagogo, anhu haabereki bai. Toda kuti isusu anhu aite mwana, baba aite mwana, mai aite mwana, mai arege kundoteera nguva pese pese kuti kana akanogara nhasi. Ndinozvifarirawo, kana neni ndinozvifarira kuti iye aitewo mwana wavo, nekuti ndinoshuwira kuti ndaishuwira zvakawandisisa kuti mwana wavo usina kubara dai aita zvakanaka. Saka ndiri kuchifunga kuti gogo, zvinhu zvedu, inini ndinoite hasha, ndopedza ndopodzoka because ndinoenda kutya mutemo. Ndokuti arivhunduke because ndinovhunduka zveshuwa, ndodzoka ndo because inini pane chinhu chinondinetsa kuti Ah, nekuti Pakangotanga nyaya chinhu chinongondikonfusa, ndinoenda kutanga kuita hasha. But ndikaidzoke ndichiti isusu gogo tiri kutenderana here, dare riripo, kuti tinoda kuti wana wavo vapore? Amen. Tiri kubvumirana? Ndiri kutobvumirana nazvo. Saka inini ndikanga ndakatsanangurawo nemi Ndinorwadziwa. Ndanzwa gogo. Tikatsanangura pane dare rese iri kuti gogo pachakati kuti wana aya aite zvakanaka, ndoda kuti mumire apa, garai apa, mirai apa, garai apa, munozvida here? Kuti ndinotozviita, chikonzero ndinofane kushuwira kuti mwana uyu uchazoitawo mwana rini, zvinhu zvaanobata uchasiyirawo wani, ungozogona kusiyira wana wawani. Asi manje ka point yataura mwana uyu neyataura uyu yekuti unogona kuzviitwa, mbuya makaitiswa, makachekwa ngekuti chiwa kurima kwenyu ngekudini usingaziiba zvekuti ndakabata nemaoko angu, ndo point yandiri kuramba. Alright, tazvinzwa. Maoko angu handina kubata. Chero kana mabvuma kubatsirika, ndinokutenda. Mwari nditemei makumbo. Aiwa, tisina zvekutemana. Tinokutenda. Mozambique. Muda kuti ana dambudziko ravo ripere? Ndiri kuda kuti ripere, asi Sure. Mozambique handina kuenda. Shuwa muda kuti wapore? Oh, Mwari unopona, ndinoti waporewa na Chegai tidzose nyaya kuvatungamiriri nemaminitsi mashoma. Nhau yatiri kudzosa panapa, wakuru, zvanzi namai vanofarira kuti vana vadini ava vapore. Mazvizwawo zvemese. Hanzi hanzi kuteedza nhawatawa kudii, hanzi kudii, pane kashora kanotaurwa kanonzi kudii? Ibata. Ehe, saka toda kuteera masoro mambuya kusvika dambudziko redu radini panapa. Tisarambe tichiti everyday tiri papi, mukwasha wangu uyo kana kuti mukoma wangu ari kundoramba achibudisa mari zuva nechi nezuva, pasitore wagwina imhino wambini yasvotoka everyday, n'anga dzangoramba dzichindopesana. Hondo iripo ndeyekuti isusu tione zambuko, ndizvo ka? But zambuko redu panana chiremba wese wakaita nyaya kuti tibudirire, kutanga tataura namai sezvataita. Tobatsirana namai ndokuti vanhu vawadini ava. Zvatabvumirana nawo ndokuti dambudziko rako enda kodii? Pane point yendinoda kuedza kutsanangura. Ndinoda kutsanangura point yekuti muri kuti story akasvika muri muchiremba ndoda kuti mutore zvinhu zvastory kuti zvione. Ini handina chandakatora. Aiwa, don't worry gogo. Nyaya yekwastory handiyo yatiri kumbotaura nezvayo. Aiwa, ndinoda kuti zvese zvichene. Kubatsira. Ah, good. Kana tazondosanganawo nazvo mutrade, tinondotaura kuti tadini. Ko Mukana mukazvishaya. Tikatanga kukutaurirai futi gogo takudzoka futi kumashure. Hatichadi kumbotaura nyaya dzese idzodzo. Isusu tati tidu nyaya yedu toda kuti wana wadini? Tikabvumirana nedare kuti shuwa wana waya ndii ndakawachengeta ndoda kuti wadini? Wapore. Handiti mapaona here? Dare inini gogoka zvinhu zvendino zvinhu zvandoda kuti ndiwirirane nemi gogo wangu. Pamanzwa ndichitaura muromo ndinorwadziwa because machembere. Murikuzvinzwa here gogo? Machemberera mumusha muno. But chiri kundirwadza ndechekuti masaidhi ese, totarisa masaidhi ese gogo. Tikatarisa mwana wayo kurwadziwa. Mari yaapedza yakutenga yakutenga haste. Kufambira nyaya yekuti ndode mwana. Inini muchizviziva kuti mwana wangu unofambira nyaya everyday. Paya paya hapana zvaikwanisa kuita moti vanhu vauya naobva kuti vanhu vaya ndakaona wefeki wanga vasiri wefeki ba wakatadza kusvika paaida asi chikuru ndechekuti aiti urwere hwangu ngahudini ngahupere ndonyaya yanga ainayo murume ipapo point iyeyo munozvibata ari kuziva kuti mwana ngewemumusha muno handisi hangu mai wakeba mai uyai tifambe tinzwe asati ambosvika nekuenda kwana mambo kana ipi mai handisairamba munoziva kuti uyu akandinyepera uyu akandifonera musikana uyu uyu akati kwanzi mai ndiri kurwara munozwa ndikati unei zvikati ndikuita senge munhu uri kubudikirwa asi ndakafamba ndikabata mbuya saruchera kuti akabata bata ndozvaakandipindura dzadziri minzi dzekutoti uye padhuze nekuti tanga taneta kubata maifiri taneta asi kana mukaneta munozwa zvamuri kutaura pane pamwe pekuti munokwidza hope muchiita sei muchidini denga ndo rinopupura chokwadi zvemuri kutaura izvo nerimwe zuva muchazonditsvakawo usaita nyaya yekuti mai firipi yekuzodai angu makwa ndiwakakuendesai kuchikoro nhasi ndashata ah, kuchikoro tavhiwa gogo ndozvinoita dare vadikani musadaro dare pane nyaya yandiri kuonaka tato nyaya yedu yatopera dai muri vanhu vanonzwa kana kutaura kana kuenda kuchikoro kana kunzwa zvataurwa ndimbuya kana zvataurwa nemuprofita wangu akanaka nyaya iri panapa yakanaka simuonera ndikuzvidini andikuzvidini nhau hombe ndeyekuti mbuya wari kutendera kuti ndoda kubatsirwa kuti wanhu wairiwa wadini awa akomana munozoda munozoda nyaya yakanaka kudarika apa chatachiri kuramba ndechekuti iwo akaramba kubatsirwa isi tine chirwere chewana tinopa tinoti hedu tipe hedu mari dzemabhazi tidini hedu tidzokere nekuti hapana chataurira saka inini pane pamwe pendinoti ndikatida kuomesa musoro ndozosvika pakuti aa nyaya iyi kwayari yanaka asi mbuya pandaenda kuvapindura ndepekuti ndazopa ndakatumwa namambo aya mambo munoona kunyamaropa kune nyaya kwaedmin nyamaropa kune nyaya yakapedza makore nemakore ichishupa fanika zviri kuita ipanapa wakazotenda izvozvo wako wairohwa neana wakazotenda ndamugadzira ground rake ranaka wairwara wadini wapora dambudziko rakanga ripo radini rapora but nhau iripo ndinoti munomakwanisa nekuti isusu hatizvifariri kuti wana varamba vachikwira nekuti ndo pane nyaya manje hatizvifariri waba nekuti munhu unobva ati ndinogona kuzvigadzira agadzira sarei wana vari kutambudzika ndozvandisi kudaba zvekuti munhu ungoti ndagadzira wana watanga futi kufamba pandandikupesana nawo ku wakasiya aya achirwara kubva isitadhaivhira motikari maka munoziva kwendinogara ndofamba 1700 k Andikuzwa ndiri kurwadziwa kuti kuti pa 1700 ks ndoti aya ndipei futi 150 yawandipa nhasi kuti ndinge ndiri panapa zvedare zvachandisati andikutaura kuti wachada kubatsirwa sei bandiri kurwadziwa nemari yawandipa kuisa dhiziri mumota mani mangu pasati matomboone option ba wabereki dai mwamurimugadzira zvinhu zvinoita kuti vana vangu vararame nekuda kwekuti anditi vatambudzika vachifamba kudai munhu paasvika unoti ndinogona kugadzira wana wabudisa mari ndogona kugadzira eh, eh. wana wabudisa mari tiri kuda chokwadi eh. saka tadaro kana panapa paine panapa paine wazukuru kana paine paine wa paine paine wazukuru ndizvo ka pakaita wazukuru kana Waroora. Eh, ndinokumbira kuti mundicherere mvura yakawanda mabhaketi matatu. Mandicherera mabhaketi matatu eh, moaisa apa. Ndinozokumbira zvinoteera kana ndichinge ndaenda paruvanze. Ndinozokudai zvinoteera. Asi chinhu chandinokumbira ndechekuti pamhuri yepano ini handikwanisi kupinda mudzimba dzenyu. Ndoda kuti muvhure madhoo edzimba dzenyu dzese. Madzivhura ndoda kuti mutore mutsvairo unotsvairisa mumba. Mutsvairo wanotsvairisa kwete wepanze wemumba. Then matora mutsvairo wemumba mounza dhisha. Ndokuudzai zvekuita. Makavhura dzimba dzenyu ndakamira hangu. Ndozokuudzai zvinodini? Zvinoteera. Gogo ndafara navo. Vataura zvakadini? Zvakanaka. Wanhu kana muine pfungwa hapana kutaura kunodarika papi. Ipapo. Ende imimi ndimi mada kuti nyaya itodii manje? Itorebe manje. Ngozi nana urapa nhasi. Mauda kuti nyaya idini? Irebe. Ende payari pari pakanaka. Nekuti mbuya wandifadza kuti wada kuti mhuri iregere kurwara. Chiri cho chinangwa chaidiwa naanhu airi aya kuti dai tagara pamwe chete namai waziva kurwara kwani kwedu. Dai mai anga akatenderana naana wakare kare apa dai tisiri pana baba. Dai nyaya yakapera. Andini muri kuzviona? Dai nyaya yakapera kare kare iyi. Saka nyaya yandiri yandazo ndamboti ka ndinomboita zveumwari ndobva ndamboita zvechirigiyo nirigiyo. Ndinoona Mwari apindira pana mbuya nekuti mbuya nhasi muri kunzwa gogo nhasi ndozuva ramapedzisira kugadzikwa futi dare. Muri kuona tsoka yangu iyi ndichakupai phone number dzangu. Murume kunyangaro pangu unondifonera every day. Inini ndofonera every day. Aya gogo ngavasachere. Vanochera aroora. Hello. Achichere zvisina basa. Chere mucheresere gogo. Ah, vari muno vari kutaura. Munocheresere gogo. Saka nyaya yedu isusu hombe kare kare ndakati ndatumwa namuhedhi mechigodoro ariko nemapurisa ndakati sekuru aya ndabva aya akati baba vari ikoko ngavanyore pepa ravanoti watenderana nemi. Akanyora pepa ega akasaina ega abva aenda pahama dzake ndakamira kudai akabva atanga kuexplain. Ah no takaenda pachiremba. Mubva dzakapera ndakati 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 ndakati. Arume inini ndinokumbira ruregerero kumhuri chii? Yes, ndibatsirei. Ndizvo ka? Tobva tatoikata. Vakomana vari kutoziva kuti chichi kuita zvine basa iri. Aiwa, hatina basa taurai nawo. Aiwa, wana wangu vari kutoziva zviri kuitika muno. Wanga akakavhura hodhi. Atiregerei pakadaro. Arikuda wana kuzwa mashoko. Wana wangu. Ndozvauri kuda. Wana problem yekuti wangati. Saka nyaya yatiri kutaura nezvayo ndeyekuti mambo wakamirira nedare rawo wakamirira mbuya wandiri kutaura nawo pano nenharaunda neutungamiriri. Mambo vanogadzirisa nharaunda yavo. Inini panga pangondibata basi nekuti anhu aende asiya achirwara aya. Ari kuenda kuda hedi yekuti akomana mutorwa anotenderwa kubvisa tsvagai mapepa. Torai imwe stage kuti musha waramba kugadzirika. Saka zvawaramba kugadzirika mutorwa ngambobude musha mani. Medu maybe zvinhu zvedu zvingaite. But kwese kuti tinokusvika nenyaya yekuti tinge tiri kutadza kudini kuwirirana. Mai hatingavati budai mumusha. But kana mai wabvuma kuti vanoda kubatsirwa vachabuda here mumusha mavo. Vangogara semazuva ose. Angobuda sei? Anoda kudzorera ratopera haro. Ratopera ana gogo. Saka nyaya yekuti dambudziko risapere ndekuti dare rirambe richiti kwamambo dare harisi kupera. Every week dare rinoramba ririyo. Because nyaya isi kudini? Isu ngatidei nyaya inopera zvisu. Tisarambe tichibuda mari. Handiti munozoona. Saka inini ndakutaurirai kuti inini kuuya kwangu kana handitombobviba musina kumbowirirana because nyaya yetinoda ngeyekuti mbuya every day atidi kuramba achidaidzwa kudare ba. Nyaya ngaidini? Ngaipere. Dare rinoramba riripo. Hatisi kuda chinonzi dare. Ende inini zvinhu zvangu zvendinoda kutoita panapa inyaya yakatonaka yandinoda kutoita panapa. Tozoenda mune zvinoteera. Asi ndobvunza vanhu vekwaSaruchera. Vanhu vekwaSaruchera mukazoona zvinhu zvendinenge ndazobuda nazvo musarudzo. Ndoda kuwirirana. Imimi ndakubatsirai mushange wenyu nanditauri namai. Mushange wani? Ngewenyu. Ini handibhadharwi nachiri, handibhadharwi namambo. Ini handibhadharwi nemapurisa mambo. Ini ndikakubatsirai muchandibhadhara. But chandaita apa ndechekunyora zvoizvo. Hatisi kuda chii? Tine mukuru wemapurisa ataura hatisi kuda zvoizvo. Tinoda zvinhu zvedu munzira yakadini? Yakanyarara. But zvinobuda musarudzo muchatorana namai ayo kubva pari zvino izvi munenge maakuwirirana. Nhasi handitauri zvendoda kuita nekuti handisati ndaziva zvichabuda musarudzo. Ndichataura tapinda pai pabasa. Ndataura tapinda pabasa, tapedza basa renyu. Muchatorana namai. Kubva panguva iyoyo makutanga kuwirirana amai wenyu imi maamukorore. Mochibatana kuti zvatabatsirwa nachiremba tiri pamwe chete toita sei? Nevanokiriridza waka musati wakatohaka mhepo dzenyu tinongovati watohaka toti nekuti handiwazii. Aa umwe neumwe ane zvekwani zvinogona kubuda padare usina kana kumushumira nedare racho ndizvoka. Saka mwana akagara apa uyu musazoti kana ndakuti zvinoitwa nana chiremba wakawanda izvi kuti wese ane mudzimu uri panapa ngauye muri mudariro ngoma dzorohwa zvemudzimu wodini wobuda. Hatiti munhu ane mudzimu wake ngausataure pane vanhu nekuti dare ndini ndadaidzwa namambo. Saka mwana iyeyu uyu ane chekuzoita musoro pematare ese atora inini munozotaura naye ende ndinogona kumutaurira ndega. Munoziva munoona chinonzi dare ndochakashatira masvikiro. Ngoma mukaridza muri 2 inopedzisira yana vanhu 15 yana vanhu 20 ndosvikiro. Haudziisi svikiro remunhu ndingarisa kuti nekuti ndimatanga kuridza ngoma. Saka ngoma yatatanga ine umwe munhu anoitanga. Saka zvakanaka nekuti anenge achiteerawo nhoroondo yauya kuti kumashure kwakanaka here kana kuti ari kunyepera mbuyayo kana kuti pane zviri kukanganisika. Saka tinotomutendawo neimwe chii? Pamusoro nyaya yamuri kutaura ndiri kuinzwa kwairi kuenda, asi nyaya yanga yakataurwa yanga yakataurwa kudare. Nyaya yamuri kutaura yanga yakanzi yanga yakanzi changamire anga aripo anozvipupura kuti mukaonekwa mune zvamunazvo munobhadhara, zvikabatwa pamusha penyu munobhadhara. Ivo wakati handina kana zvikabatwa zveshuwa ndinobhadhara. Ende ndofunga ameno ishe kuti wangakwanise here kupatsanura ipapo kuti panyatse kujeka apo. Right. Zvakadaro chiremba zveshuwa nyaya yava takaisa mudare tikaimirira ndikati amai imi makashora dare kuzvidza dare ndakakusheedzai kekutanga hamuna kuuya ndikakusheedzai kechipiri hamuna kuuya ndikakusheedzai kechitatu hamuna kuuya kureva here kuti vanhu vaisasvika kwamuri makonzi chandaituma zvikanzi ndaisaona ndobva ndavabvunza kuti vakomana zvandaikutumai maifamba sei zvikanzi haa taisvika pasina munhu taiona munhu anenge amhanya orit maiyo kana mabatwa nezvinhu zvenyu inini wacho ndinoda mombe nembotso yembudzi manzwa tikawirirana ndinozviita munozviita mozobhadhara maexpense abhadharwa nevanhu kwazviri kana ari uyo abatwa achabvisawo izvozvo asi muripo wachiremba ndimi muchagadzirisa chiremba akutaura kuti ndoda muripo wangu haubvi kuneni inini muripo wangu haubvi kuna chiremba tikawirirana takawirirana tikataurirana kusvikira tazoti ngauye chiremba ndikavapa mashoko amai musasimuke pamba musabude mukanditi aiwa handibudi ndikati mukangodzimara matiza mapara mhosva hombe ini handikupi zuva rekuuya chandinoita kubata chiremba wangu nomupa zuva kuti chamamisi wakati ndoda kuti zvakati zvakati ngatifambe.